kuchenesa guta. Tiri kukurudzira vagari vemuHarare nedzimwe nzvimbo dzese dzakakomberedza kuti ngatigarei takachena. Tinoda culture yekuchena pese patinenge tiri. We are also reinforcing ma-activities anenge achiitwawo munyika yedu yeZimbabwe. His Excellency vakaparura nhau dzekuchena. Vari kuti National Clean Up Campaign. Tine zvakati wandei ma-eye catching activities ari kuitika munyika yedu. Tine SADC summit yatakatarisana nayo iri kuhostiwa neguta reHarare. Naizvozvo vaenzi vachisvika vanofanira kusvikawo takachena, guta rakashambidzika. Damba refu iri ndo exactly basa ratinoita rekuchenesa guta nemutemo. Kune vanotsvaira nevanoita sei, isisu tinoenforsa kuti vanhu varege kurasa matsvina pese pese. So sebhendi remapurisa ndo message yavanenge vachiita put across. Kuchena kweguta is everybody's business. Saka tinenge tichitarisira kuti vanhu voga pasina mapurisa kana kuti vanhu vekanzuru vange vaine tsika yekuchenesa guta.